Bo wale. Super Youth Bo. Super Youth. Neveda timu cheche. Super Youth Bo. Kana Sauro cheche anomuka. Ndokutaurira. Super Youth. Asupeta kundinetsa kabveza arikugara tu achitondi tsoma zvekutodaro. Super Youth chimwe chimupinza pasina. Ndokangarini family yake. Saka kumajeso ndokunotongouraya dhanzi tinaye. Unenge wapedzera plus Super Youth anozongospice masini waiziya. Kawaiziya. Kana Baundi futi chingomtora wese. Ndora Baundi ndakazomutora anobvatora simba rese. Vanobhaizika. Sauro anobaenda. Vanobhaizika. Sadaro. Bapedza wamavuka. Unoona Sauro arwagide marani sekukwasha kuti ari kungo munhu uya. Nosera machune wananyasha David. Sauro Yebe. Panopisa. Panopisa ja. Super Youth asikushanda naJachoda. Man. Umbozvionere zvikuitika. Anoona kaklan kenyu kekudhara kutadza kuti kuna Junior Spraga, kuna Raspombi, kuna Spiderman, kuna Jachild, ukaza kaklan kenyu kekudhara kaka. Izvo zvauta kunge zvauda unonyuka so mimi ndikuona ndegere masina. Mteona wasikona Jachild akudzoka muzvino. Ukona na Jachild kana dzana na Spiderman waiziya kuti vaitobatikira boys. Unza kupara. Waize tofana kusenza tiri one team chinjo yasonakidza eze. Ngoma ngari boys. Apana hip-hop ana mai meka yakapfura boys. Vaudoti kupisa. Ngoya yakapfura boys. Ngoya yakapfura. Let move on. But akumana udzoka chamwana munyepe. Vanhu ngavadzoke so but vanhu ngavadzoke but vachiita umwe neumwe achiita zvake ega. Yakapfura. Amwe nemwana kautota yake ega obvious. 2026 ichizwa Spider-Man. Aiwa kumira. Kumira. Kana vakazongodzoka wangoti wacha mapatani manyowani. Mwari wazongotirangarira takavarairwa. Bada machasi manyowani. Wamboshanda wangu. Bada vakakwinya. Kospera gozo ndasingazoti ndoremba pachimwe chiridhimu so yanzi ndinovarevana moyo wese vanonditire zvake pazvese ndinovaremekedza chinyarara sataure futi ndoti damwari Spraga vanomboziva kuti Sauro akasiya taura yekuti mangwana uchava senior. Ana vaiziya kaise ngoma. Ende Sauro aisambotara zvekunyepa. Apa inini mufano wako kuti ndizoenda manje pavanhu ndichiti ndakazonzi ndakadai unoziva kuti inenge yato drama. Inenge yato loud. Sauro aiziva zvaitaura. Wafanira kutongozviti senior Spraga mbezo wavo. Senior Spraga aiziva. Sure. Ndokutaurira. Mati bono desita nochinjika pa vanhu havazotikangani. Kana vadhipe. As long mangoma achirira chete vanhu vambofa vadhipa musini. Makapedza kudhilivhera matiketi. Matiketi magetosi unomaziva ka magetosi anenge aitoda masini ende anenge aitoda masini awo since vanzwa kuti masini akatengwa anenge rihora. Geto tinenge richitoda. Geto richitoda last. Richitoda 4 April atosvika manje apa takatoti majeso aiziya. Majeso zvopera loud. Ufana ngoti kwadza nemachuni Spraga musawafuwa. Ufana ngoti uraya kwakwetiki. Mbama angu kama umeme ndo mudheni mako mwe. Unozakana munhu ari mumba make kanenge achinyazoita zvaanoda. Anda anoda. Ndongona matata mubve mapera energy kwamatuki uko.
Zve2 mashow ndodhonza energy yangu inowazopera pandoitaura 3 mashow but 2 mashow munodhonza 2 yacho ndogona kuzotoya titori dangerous ndidhonza 2 zvakakosha but 3 yakona kutoremera Sauro asati rwana 5 pazuva irwa 4 yechi5 akazoti kati che5 mashow aiziya takauzati yechi5 yacho yanga iri kupi yanga iri kukadoma sekuru aiziya apa ndokori kwamutare apa imwe yacho apa ndokwatanga tiri futi kure shamwa takasvika mukadoma na 8 o'clock kumakuseni dhanzi chifanira kutsva nguva yemanje dhanzi rakanatopera bhosi madhanzi anopera osaka ndosikirira irova Sauro kuti Sauro vaiwandurwa nemashow zonzonzi Sauro atadza kuya kushoti Sauro akadza kuya kushoti but ndakabva ndatoridha kuti haasikire kuwanza mashow hawo kana kuti wakatoo 3 mashow pazuva haonekwa kwambozama boys 2 chaicho haina kundogumira pa2 3 handinozorasisa mapromota nazorasisa munhu anenge abudisa mari dzake waize kozi vanobhaizika ndesa zvitori nani kuti uite show nhasi imwe mangwana imwe kusira mangwana it's better yawa Praga. Yo. Wazi ase waneka jirika ke uyu ke homecoming ke. Kaka majita ndenda kushandisa mamuya akakaturwa ize. Saka mandakazonoti hatikadanyaya kuti madhanzi akanyaya kutedzera mamwe tikitozoflopa because Blake musi wa 4 votes akuzviti musi wa 11 saka indenda kuti musi wa 25 saka ndakazonoti hazvisikuita saka ndakazongotsaka pamazuva ari kuya but this year definitely I'm doing something big mwakweti. Zvekuti ukatsvaga kuda na June July uku akwetiki ati iro ine chando kamuhomo yamwe kune kuri bho. Dare mukuzvisaiza toda HICC mutaseve. HICC wira zvinhu sadaro totarosika mkomawo. Wacha mukuzvisaiza ndokutaurira. Ora tikoti kabotaka tabopinda makwetiki tozobva makwetiki tichienda musiti HICC. Spraga inzonzi iwe waigara waingozadza anonzi akwetiki kubva kudhara waingozadza wati moyo izvezvi aboza HICC yofiti yakihope maramba wera torana nebhutsi bwavo you know what HICC haisi home but sini inenge ingoripo ndeyekuti vanhu vanoitya 2 vanhu ndekuti vanogona kuannounce siri and then masina vanenge asanyatsorongeka in terms of marketing chichi saka masina anyatsomakira zvakanaka wasa line up yakasimba sini rozara pesa Asi rozara rakakura sini rere akwetika 5000 rike 5000 akwetika 5000 HICC kuzvima I think kuzvima 25 to 30 I think 30,000 25 to 30,000 asiri kudhibha zvinapera 30,000 Spraga unongoti makuru ani gafa vari kuuya chete ropedza aiwa ndikaisa baba tikori 2 achatobvesa mumwe munhu tete varopera but inenge iri good idea futi mawanika mugoma sekugafa